we will be decreasing. Hallelujah. Yes, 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 yes. Matambudziko of the decrease of his government, there shall be no end. Of the increase of his government, there shall be no end. Ask your neighbor, kuti tiri kuona zvakanaka here? Pakanzi increase here kana kuti pakanzi decrease? Increase. Magwara achinyorwa wena akanzi kana government yake yangotanga inenge ichingokwira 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 ichibva pane kumwe kubwinya ichienda pane kumwe kubwinya ichingokwira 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 ichingokwira. Yes, yes. Takaparidzirwa keyboard datafa tikati mai zvangu ishaka tichakwira ndobva kwaparidzwa jega sadhuta vanhu vakati asatambudzwa zvakadai ndobva yakwira ndobva vaparidzwa yeukathazurim ndobva yakwira wena ndobva vaparidzwa mistorini tahuluma shaumikira vanhu vakati iri kukwira iri kukwira ndobva kwaparidzwa what is wrong with Ruben vanhu vakati mai zvangu mutakunanzvawo ndobva pauya God series ayaya ishaka inenge ichingokwira mfana tale dzokera kubhuku raJobho ayaya dzokera kubhuku raJobho. Iko zvino izvi takabva tanopinda muJew order tichibva muJew order ndobva tanobata 30 cubits vanhu vakati 30 cubits ndedzei zvikanzi ndedze here and here. Hallelujah. 14 meters of the increase of his government. There will be no end. And then the scripture says, and peace, there shall be no end. You know, when people ring the bell, they want to make noise. And when they make noise, they want you to scream so that people will say, 2 people are making noise. The other one is screaming. The other one is ringing a bell. And when they ring a bell and you remain calm, people end up asking them, are you crazy? Why are you ringing a bell? And they are wondering, why are you so calm when we are ringing a bell? And they are not understanding that of the increase of peace to us, there shall be no end. We are given the peace of Christ. You can't tell me that there's a crisis. As long as that crisis is not in heaven, I won't panic. The only crisis that will cause us sleepless nights is a crisis in heaven, where there was a coup against God. There's now a rogue angel on the throne. If our Father is still on the throne, there will be peace day and night in our hearts. Tell your neighbor, peace, there shall be no end upon you. Peace, there shall be no end upon you. May you enjoy peace every day of your life. How can you take peace away from me with your mouth?
How is that possible? Have you ever received a phone call and ended up getting pregnant out of a phone call? Somebody called me with an anonymous call and then I'm pregnant now. Mashoka ape munhu nhumbu ufunge. Saka haikona kutarisira kuti uchatipa nhumbu yestress nemashoko ako. Mashoko chete. Don't talk as if mashoko ane zvaanoita. Anongori mashoko. Especially mashoko anotaurwa nesikondrero. Haana problem. Because sikondrero zvarinoita rokanganwa zvarakataura nezuro. So tukawanza mashoko esikondrero ega anozvisungirira usina kudaira. We are given increase in peace and endless peace. Huh? Imagine that a vice president mentioned my name on national TV. I didn't have a stroke. Just think about it. The vice president threatened me on TV. I never had a stroke. My blood pressure did not spike. Iwe usabhuku wakaushaya. Uclass monitor wakaushaya. Uprefect wakaushaya. Unofunga kuti ungandishaise hope iwewe. Indakaenda unorara. President vati tombata ndikabva ndarara. Ona kudzira. Zvikanzi apinda muaccident paanobuda anenge ainyarara. Musi wandakabuda muchipatara takananga pagomba. Ndikasvika ndikati Satani. Yes. Unofunga kuti uchaita chii chingandinyararidze iwewe? There is peace promised in the kingdom of Christ. Oh, yes. Now, let me wind up these two things. The first one is peace that is of no end is not a promise to any church. It was promised to the kingdom. You'll find out very soon. So if we want peace, we better embrace the kingdom doctrine. Because here, Isaiah was not talking about a church. He was talking about a kingdom. Can you see that clearly? Yes. The Bible says, he shall sit upon the throne of David and upon his kingdom and not his church. Saka painzi paita zvariwa mwana paya. Isaiah anga asingataure zvechechi ufunge. Aitaura zveumambo. Oh, yes. Kwakazvarwa mwana hakusi kuchechi. Pastor Chiwenga. Yes. Mwana uyu ana kuzvarirwa chechi. Yes. Oh, yes. Akazvarirwa kingdom mwana ari Oh, paya. Yes. Isu Hallelujah. takata mhanya zvedu naye kuchechi tikatendwa. Ani takatendoka. Eh, Pana anobvumirana nekuti takatendoka. Yes. Totendoka, dzimwe nguva tofanira kungotendoka. Taurira pasati pako dzimwe nguva tofanira kungotendoka. Simple as that. Asi tinogona kungodzidzisa bedzi zvataudzwa naShe. Ishe aida kuti titange tadzidza the Christocentric message so that we don't get wrong or astray with the kingdom message. You will see why the Christocentric message is like a guide that we don't stray when we bring up the kingdom message. Jesus, when Isaiah was prophesying, unto us a child is born, unto us a son is given, Isaiah was not talking about a church. He was talking about a kingdom.